muri Zimbabwe aiwa taona kuti Chatunga Mugabe anouya ataura mashoko ekuvhura hombe chaiko, ataura mashoko aiwa anoshamisa, nokuti Chatunga anouya ataura mashoko kuti why is it aiwa Chamisa achirise to power kana pane paitika violence especially mafunerals. Muri Zimbabwe inyaya akaitora pamusoro pefuneral yaMo Blessing Ali pakaitika violence. Muri Zimbabwe sanoda mupinda deep nenyaya iyi aiwa ndokurudzirai vo subscriber like wotina on the bell icon tamochana mabitsa ndokupa pano paZVAITWA News Live nokuti Chatunga Mugabe anouya paexendo pake obva nyora achiti my question to the TSHABANGU fraternity is why is it that Chamisa's rise to power is always related to violence at funerals? Remember since at Tsvangirai burial in Buhera where Madam Kupe was rescued from Chamisa's guns. Now ahead of his official party to be, they did the same at Ali's burial. No mashoko atira kuti aiwa pa funeral yaMorgan Tsvangirai aiwa pakatoitika imwe violence futi naKupe, then izvezvi pakuda kufoma imwe movement yake panoitika futi violence. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoitagwa naChatunga aya. Saka tikachibonza kuti vanhu vanopindura kuti bii pamusoro pepost yake. Saka tikuona kuti panatona vaignias chombo vanonyora vachiti akarombera muzvituna mungombo yachiti naiva chombo ndo comment ingapiwa nemunhu mukuru akaita semi here. Mumwe anyora achiti it's simple so that we have directionless questions like this one. Mumwe achipindura achiti prove it that they were not ZANU-PF youths. Ndo mashoko achitaura achiti aiwa provide kuti vanga vasiri maZANU-PF youths vanga vatumiwa nokuti Chamisa angatombotumire vanhu kuti vaite violence yakadai. Muri Zimbabwe tudzei mafungiro iyi munoti kudii pamusoro penhau yataugwa naChatunga achiti aiwa Chamisa anongosimuka rise to power kana paitika violence. Pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro penyaya iyi. Musangano subscriber, kulike nokutina on the bell icon. Tambochera mabditsa ndokupa pano paZVAITWA News Live.